SADC summit iya yanzi yakuda kuchinjwa venue nenyaya yezvinhu zviri kuitika muZimbabwe. Hazvina kumira zvakanaka. Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV mhuri yeZimbabwe. Kana uchangosvika panapa first time yako, gara wasubscriber, ucomment, ulike, ushare, ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Ndiri kuuya nenyaya nhasi panapa yandiri kuona iri kutenderera yangomuka yerekana yakubudikira nepanyika yeSouth Africa apo. So pane political party iri ipapo inoitwa DA, iyo iri kushare masimba neruling party yeSouth Africa inoitwa ANC. Chakaitika makachiona ndechekuti pama-elections paya ma-ministries eDA ndio vakazowanda pavanzi vaite coalition government kana kuti GNU, ndio vavachuza kushanda vakabatana. So zvichakadaro iko zvinezvi pari kunyorwa tsamba iri kunzi iko zvino summit yacho yekuZimbabwe ngaichinjwa iendeswe kune imwe nyika itire kune imwe nyika because of zvinhu zviri kuitika muZimbabwe munomu zvekusungwa kuri kuitwa vanhu. Tikada kutarisa pakasungwa vanhu vakawanda, zinasu president akatorwa akasungwa, pakatobuda imwe pachinzi 11 residents in Mutare have been arrested for allegedly gathering at a house and plotting to carry out what ZRP called acts of public violence meant to disturb the successful hosting of the SADC summit. Nyaya dzese idzodzo dzadzichisvika ana Bishop Kevin Nyamakanga, vanhu vakawanda varongosungwa. Nyaya dzese idzodzo dzanga dzichiswera dzichingosvika kuna vanhu vakawanda dzichidiscusswa even SABC vachitaurawo nyaya idzodzo. So vanhu vakazosvika pakutanga kupopota vachiti SADC summit yacho yanyanyisa kukosha here kudarika varidzi venyika kana kuti kudarika vanhu vagari vemuZimbabwe. Ndio nyaya hombe yakaenda pakunonetsa. So panapa pari kuzongobudikira iyo the Democratic Alliance ichitaura kuti the Democratic Alliance calls on the Minister of International Relations and Cooperation, Ronald Lamola, to exercise South Africa's right as a member of SADC and urgently demand that the 44th Ordinary Summit of Heads of State and Government scheduled to be held on 17 August 2024 in Harare, Zimbabwe, be moved to a different location. The DA makes this call following the multiple reports of yet another state-sponsored clampdown on pro-democracy activists by a paranoid ZANU-PF regime, fearing public protests in the lead up to the summit. Ndo nyaya iri kuitika. Vazhinji vanhu vari kusungwa veve hasi kureva kuti vabatwa vachitodemonstrata, no, vari kunzi muri kuplana kudemonstrata. Iwo uri kudai so, takanzwa kuti uri kudai so, takanzwa kuti uri pakati. Ndio nyaya dzacho dziripo dzinenge dzemubikiro cause vari kutya kuti pazoitwe mademonstrations. Vari kuziva kuti mademonstrations vanoita ma-illegal demonstrations and stuff. Ende tiri kuzoona futi uyo spokesperson wa president Emmerson Mnangagwa anoitwa George Charamba ari kubuda, ari kutosotesana nevanhu. Pakanga paenda ana Namatai Kukwedza veve pavakaenda kucourt. Mumwe wacho uyo mukomana aikamina, then iye George Charamba ndokubuda akati, I never knew kuti bruised buttocks translate to a leg limp. Musati jairire manzwa. Next time we strip you before world cameras to prove your fakery madununu. You see, ari kutowedzera kusotesa vanhu cause ivo this regime problem yavari kuita i1 kana vari kuti vanhu vari kufeka ndo vanga vanawo mukati vanhu avo, ndo vari kubva navo vanhu avo kuremand kwavanga vabva. Zvinhu zvese saka zvaitwa sei kuremand ikoko? Munhu kana because munhu anganzi ari kufeka kufamba, imimi murimi manga makamuchengeta, anofanira kubva atobva arinzi aiwa kuno kwatina kukurova kuno, but havana kuwanza kuzviita. Ari kuti next time tinozokubvisa hembe tobva takuratidza zvese kumakameras ese vachiona, but wai vasina kuzviita. Ari kuti next time to make matters worse, kuwedzera marwadzo pavanhu veZimbabwe, vanhu vari kuchema. Why is it zvinhu zvakadaro guys? Why muri kutinyanyira? Why muri kudai vari kuwedzera kusotesa? Ari tobudisa futi ari kuti yambiro kumhezva mukono the opposition. By the time SADC finishes, we have thrown you into a total paralysis. If you indulge in provocative acts, you will take years to recover. Trust us. Kuita kugura rumhenya senyoka. Ndio zvaari kutaura. Ari kutowedzera kuramba achingoisa problem yakuitika muZimbabwe i1. Even vanhu vachida kutry kudemonstrate vachiti this is not right, izvo hatisi kuwirirana nazvo, vakutotya futi
kutoita zvinhu munyika mavo, vakutosvika even kora tikati pari kunzi padaitwa next election, vanhu vanoka kutosvika kuti what's next wakomana, like zvakaitika in 2018 vanhu vakashudwa vakafa. Vanhu vanoka kutosvika kuti saka pakuitwa next election saka tichanorasikirwa nevadikani vedu nehama neshamwari. Even mugore radadarika here pakaitika zvakaitika, election raitwa yapera. Before election kune vamwe vaitofa kunzi ningirikini pane uyo anonzi Ritsunge and stuff is it Glenview, yeah, akatofa election. Zvakutoshikisa kuti ningirikini ari kunzi kuri kuitwa zvinhu peaceful. Tikatarisa futi uyo ainzi Bishop Masai akangonzi angotorwa angoningirikina ndangonyangarika vakatanga kuti hey pari kufekwa ma-abductions. I don't know kuti kana pachinzi vari kufeka ma-abductions tingati this man akafeka rufu rwake here, because hakuna, no one will do that, no one will fake his own death. Hazviitike izvozvo, munhu atoziningirikina zvinhu zviri pachena but vanobudikira vari kuramba papublic. Zvobva zvaita kunge ndivo manje vari kuzviita because ivo munobudikira why makuda kuti kudefenda no ndezvefake ndezveningirikino, but pakudefenda kwacho kwavanenge vada kuti kuzviita mafacts chaiwo vanenge vasina ekuti vazvinyatsozvidefenda kuti no zvikuitwa zvasirizo, because chokwadi chinenge chiripo paground. Munhu wacho anenge azviitwa anenge aripo, munhu wacho arohwa ari kukamhina anenge aripo, vanhu vasungwa iko zvinezvi vacho vanenge varipo. Vakatanga nyinzi mukufeka ma-abductions but vanhu vacho ndo vanavo iko zvinezvi zvakasungwa. And chinhu chiri kunetsa ndechekuti polisi yacho iri kutanga iri kushanda, it's like iri kuweaponizwa kushandiswa kunzi vanhu havada kudemonstrate against government, so ndo vari kubva varohwa ivavo, ndo vari kubva vasungwa ivavo, because they want to demonstrate the likes of Bishop Nyamakanga. Haana kuonekwa ari mustreet achidemonstrate, no, ane yaironga yaiti Christian march, fine, ndo paadedzwa meno akaenda for questioning akadzoka kata ndichade kuita. I don't know zvakasangana nazvo ikoko kuti we don't know kuti chii chakanoona ikoko, but akadzoka ati achada kuita, but pakutorwa vanhu vese bhanzi uya kuno futi pakuterwa mba kwake batorwa and wanaye, it's like an operation. That's why pari kunzi that SADC summit iyoyo yacho is better kuti imovwe ibve isaitirwe muZimbabwe yoitirwa kune imwewo nyika, because hazvisi kubatsira kuti vanhu vakutoshaya mufaro because of SADC summit. Vanhu vakushaya mufaro because of kuri kudaitwa summit. Kubva kumashure kwese uko peace yange yatombomo munyika kwakanyararwa, vanhu vachitoti vachirarama bhobho pangonzi pakuda kuitwa summit chete zvatotanga vanhu vakusungwa kuti vatye. SADC summit yacho inenge ida kuitwa vanhu vakararama gumbezo. I don't know kuti pane pachida kuti iitwe izvo kuitwa sei. Ndo situation iri kuitika muri yeZimbabwe ende ndo zviri kutaurika ne-DA iyo Democratic Alliance iri kutaura kuti it's better kuti SADC summit imove kwa Zimbabwe, ende zviri kutenderera vanhu vese vari kusupporta that decision iri kutorwa iyoyo, pari kutopushwa kuti isaitirwe muZimbabwe. Ndo zviri kuitika, ndo patava iko zvinezvi, ndo nyaya iripo yandava zvekare ndakakubatira nhasi pachannel upenyu muri yeZimbabwe. Ekusazivawo kuti imimi nyaya iyi muri kuionawo sei, ndachikukumbirisawo kuti mulike this video tichionesana, kune vane macomments mogara makomenda tichipindurana tichionesana kuti muri kuzvionawo sei decision iripo baba, kana muri kuti zviri bo, why muri kuti zviri bo, ende why muri kuti isaitirwe muZimbabwe zveshuwa, kana wati isaitirwe muZimbabwe. You tell me what you think in the comment section. Ndenda kumirira tichida kunzwisana.